Tiri kunzwa kubatikana seguta reGweru nezvakaitika izvi zvinorwadza, asi tinoziva kuti zvinowanikwa. Kurudziro yedu seguta uye sameya ndeyekuti kana vanhu vaita madambudziko ngavatsvage hama neshamwari dzepedyo vagadziriswe. Seguta tiri kuchema nemhuri dzakasikirwa pano, isu takwanisa kupa marinda pachena kumhuri idzi kuti dzichengetwe, nekuti chiitiko ichi hachina kuchipa. Saka seguta tachema nemhuri tikavapa ma-free graves. Ameni. Aregai tinamate. Baba muzita raJesu, Baba tinokutendai masikati ano. Tinokuremekedzai Baba vedu, tinokudza zita renyu. Tauya mweya mutsvene waMwari kuzodyara mutumbi waLeo panzvimbo ino Mwari wamasimba ose, tichirangarira Baba vangu kuti izvi zvakakodzera kuitwa. Mweya uchidzokera kumweya, ivhu richidzokera kuvhu. Muzita raJesu, ameni. Hama yatakava nayo panyika ngatipe uremekedzo. Zvinhu zvinotibata zvikuru nekuti mukomana angari very good guy, very quiet guy. Zvinototishamisawo kuti mweya rudzii, asi tine urombo zvikuru.
semhuri nezvinhu zvakaitika. Semhuri tose tiri kuchema kuti dai Mwari atinyaradzawo, anyaradza even namai vanobereka Leo nanababa vanobereka Leo kuti zviitiwo zvakanaka semhuri. Zangu muri pano ndasvika panzvimbo yekurindira yaLeo nemhuri yake. Nofara ndiye nemaboksi. Tokumbirawo tina mufundisi ari pakati pedu kuti vabate basa nokuti nguva dzedu tatanonoka
isitave tave sure kwenguva nguva dzedu dzakumberi. Saka zvinhu zvatangoti hauchingoti gaga. Saka nguva inoyi takuisira kuna mufundisi wedu vanova ovhasiya vekuAFM, ovhasiya masinire. Tinoda kupa urombo zvikuru kuhama idzekwa kanyimo nokurasikirwa nemwana nemhuri yose. Pamusoro iyi vekereke dzakasiyana vari pano. Pamusoro iyi vana sekuru, vana baba. Pamusoro iyi vehurumende vari pakati pedu. Tinoda kupa kutenda nebasa guru imwe nguva rapindirwa nehurumende yedu kuti tisvike pachikamu chino. Toda kuti Mwari wokudenga vatisimbise tichinzwisisa kuti vazhinji vanenge vane mibvunzo yavo mavari, asi mibvunzo yose inopindurwa pamusoro pevhesi inowanikwa kuna Muparidzi chapter 3 verse number 1 inotaura ichiti chimwe nechimwe chine nguva nomusi wacho panyika. Saka wese ane mubvunzo wake, mindiro ndeiyi, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Saka takaungana pano vadikani nokuda kwenguva yapaniswa yatisingagoni kutsanangura isu vanhu, asi Mwari vachinzwisisa havo. Ndoda kutenda Mwari panguva yatasvika ino, ndichikumbira mweya waMwari unonyaradza vazhinji kudarika vanhu, kuti ubate hama neshamwari, kuti ubate vabereki, kuti ubate vanasekuru, kuti ubate shamwari dzese dziri panzvimbo ino. Tinodaira kuti tawana kuparidzwa kweshoko raMwari kwatawana kubva kumba. Panzvimbo ino yatasvika inzvimbo yatinotenda kuti tauya kuzochengeta mutumbi wemwanakomana nevana vake panzvimbo ino. Tichidaira kuti nguva yatiri ino inongori nguva chete yatapuwa naMwari, yatisingagoni kutsanangura kudarika zvatiri kutaura izvi, nokuti inguva yaMwari. Asi toda kuti Mwari wokudenga vatinyaradze, Mwari wokudenga vatisimbise. Ndinoda kuti ndikumbire panguva ino mufundisi Mbewe vanamate tisati tadzikisa boksi redu, kuti basa raMwari ripfuurire mberi nokubatwa pakati pedu. Nekurasira murechana hanzvadzi yangu hongu inzira yedu tese bati mamwe maendero anorwadza. Ndiyo anga ari hanzvadzi yangu, pandiri anga achiita kunga shamwari pamwoyo. Saka ndakaparadzana naye last week kurufu kwake kwataronga tiri. Handina kuziva kuti ndoranga ari muzuva rekuparadzana naye. Ndiri kurwadziwa zvikuru nenzira yaaenda nayo. Handina hangu, handigoni kutendera Mwari uye handigoni kudzidzisa Mwari kuziva, asi inini ndarasikirwa namaendero aita. Ndakumbira kuti Mwari vagone kutinyaradza uye Mwari vagone kutisimbisa pabasa rese rochaitwa. Mwari vanotungamiriri wedu. Halo.
Mwari zvakare kutora tadiswa toda kutenda Mwari zvakafadza Mwari kutora tadisa na innocent takuzvibatanidza pamwe chete vana vatakava navo panzvimbo ino panyika yevapenyu takumudzorera ivhu kuivhu ndota kundota guruva kuguruva zita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Tinokutendai Mwari wedu muzita raShe Jesu Kristu, munyaradzi wakatendeka panguva dzakadai. Tinoramba tichinyengetera kwamuri. Simbisai hama neshamwari panguva dzakadai. Taisa vana ava panzvimbo ino, nzvimbo yokurindira kuti ivo panorira hwamanda pamwechete vatsvene vasangane vatsvene mumakore, nokuti muri Mwari vedu. Tanamata kwamuri She Wamasimba Ose. Simbisai muri yose panzvimbo ino kusvika basa rose richipera, muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Tinotenda Mwari, basa ringafurira mberi zvaro. Zvandinofunga ngatingobvata kuita izvi zvese panapo basa racho basa ratopera pano. Tinotenda vadikani hama, tinoramba tichingoti Mwari ngavatisimbise patinobata basa rikusvika richipera. Rega ndikumbire Baba paradza vanamate zvakare pamberi paMwari pachikamu chino. Ngatinamate Baba nemuzita raMambo Jesu masikati ano. Tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha, tichiuya nemidziyo yenyu wamakasika, vana venyu vamakatora nenguva yenyu yakafanira. Ndizvo tauya neuwandu hwedu tichizowitinisa basa renyu nemuchizoropafadza kunyange nayo imba yaachagara nekusingaperi. Vachengetei Baba murunyaradzo rwenyu rwenyasha. Hama neshamwari vacharamba vachingorangarira kuti ndimi makaronga izvi. Chitichengetai Baba tipamweya mumwe chete nekusingaperi. Amen. Pamusoro nguva ino meya varoda kumanya, saka vakumbira kuti nditaure pamusoro iyi. Vose vanoremekedzwa vari pano, zvikuru vemhuri, pamusoro iyi hama neshamwari, tinonzwa kubatikana zvikuru seguta nechiitiko chaitika muguta redu. Zvinhu zvakadai hazvijairiki ende zvabata munhu wese. Tinongoti sevagari zvinhu zvakadai kana zvichiwanikwa ngatizvisei kuna Mwari. Asiwo tinoti kana taita madambudziko mudzimba ngatitauriranei pamwe chete semhuri tiavoide zvakadai.
seguta reGweru tachema nemhuri tikati aiwa regai tiprovide makuva ekuti hama dzedu dziradzikwe pano pachena nokuti chiitiko ichi hachina kujairika. So tinongoti nyaradzwai sekutaura kwaita mufundisi inguva inenge yakwana, hapana zvatinogona kuita asi kuti Mwari vakunyaradzei maita henyu. Vafundisi muri kupiko naiveriwe ndimi momene munonyaradza kana mataura shoko imukangorera chete pasi panovata. Tora kutendai machechi ose akaita basa. Now ZANU-PF takakuona nezvikwangwani zvenyu makatifidha. Rambai muchifidha. Halo. Kuvaino inzwai. Halo. Kuvaino mfundisi. Takuipa kumfundisi. Mfundisi muri kupi. Tichiparari. Nokumbirawo kuti vatauri vangobva vataura ava since basa rakutopera pano kuti tisazomire kwenguva yakareba. Ende veukama vari pano vekwakanyimo nekubatana panguva yakadai. Ndichitenda zvakare vagari vekuwoodlands vari pano nevaishanda nakanyimo nevainamata naye vari pano nemanext door vari pano. Zviti zvakakosha zvamaita kuti zuva ranhasi risvike iri. Pane basa rakabatwa neruzhinji rwuri pano. Chiitiko ichi chiitiko changa chisakajairika, asi ndinotenda nerudo rwenyu vane zvavaita kuti basa rireruke
ndinoda kukutendai. Zvakare ndinoda kuti sevagari kana dambudziko iri raitika ngatirambei takabatana. Tionerane pamwe chete sevagari. Ndinoda kutora mukana uno kutenda hama dzose dzekwakanyimo vandaitaura navo kubva musi wakaitika chiitiko chisakajairika ichi kusvika nhasi. Vairatidza kuti vanhu vane rudo kusvika zuva ranhasi tanga tichitaura tose pasina dambudziko. Ndinoda kukutendai. Kuita zvei. Toda kuramba tikokutendai nebasa ramatiitira mose. Ari kutaura pano Indeswa Mawire, Leo munun'una wangu, ndiri twin sister naSarudzai. Saka musangozoshamise kuti baba wabva kupi. Tiri vamwe chete. Mazvita zvenyu murambe makadaro. Pamusoro chita chese chiri pano. Ndoda kukutendai vanhu watikuta pano. Ini ndoda kupupurawo pamberi paMwari. Ndakararama nemukomana anonzi Leo Kanyimo. Aiwa munhu akanaka, ane unyoro, ane tsitsi nerudo. Uye mukomana uyu aenda kuchechi. Ndakashamisika nechiitiko chaakaita mukati menzvimbo yeWoodlands. Ndakararama naye kwenguva yakati rebei. Asi zvakandishamisa kuti mweya wakanga wamubata. Mukomana uyu aitaura nendimi dzandanga ndisingahweni. But pataitaura tichiita zvemabhizinesi edu ataita, taitaura tichizwisisana. But chakandishamisa musi uyu, ndakashaya kuti kana uri mweya wemadzinza kana kuti mweya wakamunga wamubata, saka wakushamisika nazvo. Ndiro kwakurwadzikana ndichiti Rio, zorora mugare mwanakomana. Amen. Ndanzwa kugwadziwa pakusvika pakati pemwoyo wangu. Zorora murugare nemhuri yako. Ndatenda. Public bandi bandi simbi. Vabereki vari pano nevanhu vese vari pano. Ini ndakamirira vasimbisa MP. Ndoda kutenda muri pano, vafundisi vari pano, nevese vechechi vari pano, nevehurumende vari pano, nemadzimai ese vari pano, nana baba nevana vauya basa rineri. Zvinowanika muupenyu, asi chinhu chatoisa kuna Mwari kuti zvinhu zvinowanika. Saka toedza kuti panenge papinda dambudziko rakadai, ngatiedzei kutaurirana kana kuona dzimwe hama tichiwana rubatsiro. Ini ndinoti vakabata basa iri vakaita basa zvikuru. Tichitenda hurumende nezvayaita nekubatsira nemabhokisi nemakuva, zvinhu zvinotendwa chaizvo. Handina zvimwe zvandingataure, asi ndoti ngatibatanei pamwe chete. Ndatenda. Nokuti udzamu hwacho hahunenge husingaonekwi. Regai nditange ndichitini. Chinonzi mai ndimai vanenge vaita basa umai. Chinonzi baba kana bhudhi sezvaitika pano nemumwe yamunoona iyi. Ndoda kuti nditini, chinonzi hurumende
tenge chitaura vamunangagwa namapazi avo. Tirakuvatenda community ED. Tichivatenda through the mayor vanga vari pano. Now tichivatenda through the day. Tichivatenda through the MP. Tichivatenda through makanselors mama asina kutaura. Tichivatenda mushamukadzi namadzimai. Hakuna kuvatiwa vachiti varaidza. Vechidiki, you are the vanguard of the country. Mukangoshaikwa nyika yafa. Isu tachembera. Tofa zvirofa pakatakana muripo. We feel supported. Long live youth. Long live you Rigi. Long live many wing. Yes, I'm ZANU-PF oye! Wana baba oye! Wana mai oye! Vechidiki oye! Yokutenda imose. Ngatinyararei tinamate. Ngatinyararei tinamate. Tinokutendai baba vedu panguva ino yemasikati ano. Tinotenda nebasa ramatungamirira panzvimbo ino. Tinotenda nokusimbisa nokunyaradzwa kwaramba kuri pakati pedu. Ropafadzai ungano yose yauya panzvimbo ino. Simbisai hama neshamwari mweya wokunyaradza ngaurambe uchitenderera nokubata hama dzose. Tinokutendai kunyange nebasa risati rapera pakati pedu. Baba vedu ndimi ishe muridzo zvinhu zvose. Ndimi munyaradzi wavanhu panyika ino. Tinonamata kwamuri nokuti muri Mwari vakatendeka. Takudza zita renyu pabasa rose rabatwa panzvimbo ino. Tinokutendai ishe wamasimba namambo wamadzimambo. Patakuparadzana iye zvino mumwe nemumwe achinanga kumhuri kwake nokuimba yake. Tinokumbira runyararo, tinokumbira kunyaradzwa. Tinokumbira rugare. Tinozvitaura zvose muzita raShe Jesu Kristu. Tanamata kwamuri baba vedu nokuti muri Mwari. Amen. Magundani vataure vachititenda. Hakuna mvura kumwa? Mvura yekuzosasa pamusoro. Hakuna mvura. Kunoona ai vanakanga. Samanimirira ndiri kuti tidzike tunaona. Ndoda kuti wavari kusauti mwana wangu kuti mama wangu. Fambai naye Jesu, fambai naye Jesu, Jesu, fambai naye Jesu. Kare pachikamu chino adikani tauya tose tiri panzvimbo ino kuitinesa zviri mushoko raMwari uye kuzadzisa zviri mushoko raMwari kuti munhu wakaitwa neivhu. Saka tine chikamu chino chokudzosera munhu kwaakabva. Masikati ano tinakuremekedza nguva ino. Zvakafadza Mwari kutora mwanakomana Leo Kanyimo nenzira yaakada. Naizvozvo panguva yemasikati ano tinakumudzorera ivhu kuivhu, dota kudota, guruva kuguruva. Regai ndinamate. Tinokutendai Mwari wokudenga naIshe Jesu Kristu. Imi Mwari munodzadza shoko renyu panyika yavapenyu. Tauya baba vedu kuzozadzisa shoko renyu. Tamudzorera kwaakabva sezvinotaura shoko renyu. Tinokudza nguva ino Ishe wamasimba ose. Rambai makabata hama neshama nokusimbisa kwose. Mazvita Ishe wamasimba ose. Tanamata kwamuri muzita raShe Jesu Kristu. Amen. Bagare apo. Amenoti ndizvo here. Izvona baba.
Saka tichakumbira vamwe toenda zvakare uko tondoradzika vana ikoko vamwe vachibata basa pano kuti basa radhirivhe rapera nenguva yakafanira. Tinotenda. Saka apa pachavigwa chi vaduku mukuru wacho na apa kudika vana Garai naye baba, garai naye baba, garai naye baba, garai naye baba. Fambai naye Jesu, fambai naye Jesu, Jesu, fambai naye Jesu. Kare pachikamu chino adikani tauya tose tiri panzvimbo ino kuitinesa zviri mushoko raMwari uye kuzadzisa zviri mushoko raMwari kuti munhu wakaitwa neivhu. Saka tine chikamu chino chokudzosera munhu kwaakabva. Masikati ano tirakuremekedza nguva ino. Zvakafadza Mwari kutora mwanakomana Leo Kanyimo nenzira yaakada. Naizvozvo panguva yemasikati ano tirakumudzorera ivhu kuivhu, dota kudota, guruva kuguruva. Regai ndinamate. Tinokutendai Mwari wokudenga naIshe Jesu Kristu. Imi Mwari munodzadza shoko renyu panyika yavapenyu. Tauya baba vedu kuzozadzisa shoko renyu. Tamudzorera kwaakabva sezvinotaura shoko renyu. Tinokudza nguva ino Ishe wamasimba ose. Rambai makabata hama neshama nokusimbisa kwose. Mazvita Ishe wamasimba ose. Tanamata kwamuri muzita raShe Jesu Kristu. Amen. Bagare apo. Amen. Oti ndizvo here? Izvona baba. Saka tichakumbira vamwe toenda zvakare uko tondoradzika vana ikoko vamwe vachibata basa pano kuti basa radhirivhe rapera nenguva yakafanira. Tinotenda. Halo.
nguva ino meya varoda kumanya saka vakumbira kuti nditaure pamusoro iyi vose vanoremekedzwa vari pano zvikuru vemhuri pamusoro iyi hama neshamwari tinonzwa kubatikana zvikuru seguta nechiitiko chaitika muguta redu. Zvinhu zvakadai hazvijairiki ende zvabata munhu wese. Tinongoti sevagari zvinhu zvakadai kana zvichiwanikwa ngatizvisei kuna Mwari. Asiwo tinoti kana taita madambudziko mudzimba ngatitauriranei pamwe chete semhuri tiavoide zvakadai. Seguta reGweru tachema nemhuri tikati aiwa regai tiprovide makuva ekuti hama dzedu dziradzikwe pano pachena nokuti chiitiko ichi hachina kujairika. So tinongoti nyaradzwai sekutaura kwaita mufundisi inguva inenge yakwana, hapana zvatinogona kuita asi kuti Mwari vakunyaradzei maita henyu.
zvinhu zvedu zvichifamba nokumbirawo kuti vatauri vangobva vataura ava since basa rakutopera pano kuti tisazomire kwenguva yakareba. Ende veukama vari pano vekwakanyimo nekubatana panguva yakadai. Ndichitenda zvakare vagari vekuwoodlands vari pano nevaishanda nakanyimo nevainamata naye vari pano nemanext door vari pano. Kuti zvakakosha zvamaita kuti zuva ranhasi risvike iri. Pane basa rakabatwa neruzhinji rwuri pano rekuti chiitiko ichi chiitiko changa chisakajairika, asi ndinotenda nerudo rwenyu vane zvavaita kuti basa rireruke. Ndinoda kukutendai zvakare. Ndinoda kuti sevagari kana dambudziko iri raitika ngatirambei takabatana tionerane pamwe chete sevagari. Ndinoda kutora mukana uno kutenda hama dzose dzekwakanyimo vandaitaura navo kubva musi wakaitika chiitiko chisakajairika ichi kusvika nhasi. Vairatidza kuti vanhu vane rudo kusvika zuva ranhasi tanga tichitaura tose pasina dambudziko. Ndinoda kukutendai ita zvei. MP public badi pangi simbi vabereki vari pano nevanhu vese vari pano. Ini ndakamirira vasimbisa MP. Ndoda kutenda muri pano, vafundisi vari pano nevese vechechi vari pano nevehurumende vari pano nemadzimai ese vari pano nana baba nevana vauya pabasa rineri. Zvinowanika muupenyu, asi chinhu chatoisa kuna Mwari kuti zvinhu zvinowanika. Saka toedza kuti panenge papinda dambudziko rakadai ngatiedzei kutaurirana kana kuona dzimwe hama tichiwana rubatsiro. Ini ndinoti vakabata basa iri vakaita basa zvikuru. Tichitenda hurumende nezvayaita nekubatsira nemabhokisi nemakuva, zvinhu zvinotendwa chaizvo. Handina zvimwe zvandingataure, asi ndoti ngatibatanei pamwe chete. Ndatenda. Magundani vataure vachititenda nokuti udzamu hwacho hahunenge husingaonekwi. Regai nditange ndichitini. Chinonzi mai ndimai vanenge vaita basa umai. Chinonzi baba kana bhudhi sezvaitika pano nemumwe yamunoona iyi. Ndoda kuti nditini. Chinonzi hurumende tenge chitaura vamunangagwa namapazi avo. Toda kuvatenda community ED. Tichivatenda through the mayor vanga vari pano. Now tichivatenda through the day. Tichivatenda through the MP. Tichivatenda through makanselas mama asina kutaura. Tichivatenda mushamukadzi namadzimai. Hakuna kuvatiwa vachiti varaidza. Vechidiki, you are the vanguard of the country. Yes. Mukangoshaikwa nyika yafa. Isitachembera. Tofa zhirofa pakatakana muripo. We feel supported. Long live youth. Long live you Rigi. Yes. Long live many wing. Yes, ZANU-PF. Yes. ZANU-PF oye. Wana baba oye. Wana mai oye. Vechidiki oye. Yokutenda imose. Iwo umwari vavafundisi muri kupiko naiveriwe. Ndimi momene munonyaradza kana mataura shoko imukangorera chete pasi panovata. Tora kutendai machechi ose akaita basa. Now ZANU-PF
takakuona nezvikwangwani zvenyu makatifidha rambai muchifidha. Toda kuramba tingokutendai nebasa ramatiitira mose. Ari kutaura pano ndeswa Mawire, Leo munun'una wangu, ndiri twin sister nasarudzai. Saka musangozoshamise kuti baba vabva kupi, tiri vamwe chete, mazvita zvenyu murambe makadaro. Achimuteerera ivo pamusoro echita chese chiri pano, ndoda kukutendai vanhu vatikuta pano. Ini ndoda kupupurawo pamberi paMwari. Ndakararama nemukomana anonzi Leo Kanyimo. Aiwa munhu akanaka, ane unyoro, ane tsitsi nerudo. Uye mukomana uyu aenda kuchechi. Ndakashamisika nechitiko chaakaita mukati menzvimbo yeWoodlands. Ndakararama naye kwenguva yakati rebei. Asi zvakandishamisa kuti mweyai wakanga wamubata. Mukomana uyu aitaura nendimi dzanda ndisingahweni, but pataitaura tichiita zvemabhizinesi edu taitaura tichivisisana. But chakandishamisa musi uyu, ndakashaya kuti kana uri mweya wemadzinza kana kuti mweyai wakamunga wamubata, ndakahwa kushamisika nazvo. Ndiro kwakurwadzikana ndichiti Rio, zorora murugare mwanakomana. Ndanzwa kugwadziwa pakusvika pakati pemwoyo wangu. Zorora murugare nemhuri yako. Ndatenda. Halo. Kuvaino inzwai. Halo. Kuvaino mfundisi. Takuipa kumfundisi. Mfundisi muri kupararire. Ngatinyararei tinamate. Ngatinyararei tinamate. Tinokutendai baba vedu panguva ino yemasikati ano. Tinotenda nebasa ramatungamirira panzvimbo ino. Tinotenda nokusimbisa nokunyaradzwa kwaramba kuri pakati pedu. Ropafadzai ungano yose yauya panzvimbo ino. Simbisai hama neshamwari, mweya wokunyaradza ngaurambe uchitendera nokubata hama dzose. Tinokutendai kunyange nebasa risati rapera pakati pedu. Baba vedu, ndimi Ishe muridzo zvinhu zvose. Ndimi munyaradzi wevanhu panyika ino. Tinonamata kwamuri nokuti muri Mwari vakatendeka. Takudza zita renyu pabasa rose rabatwa panzvimbo ino. Tinokutendai Ishe wamasimba namambo wamadzimambo. Patakuparadzana iye zvino, mumwe nemumwe achinanga kumhuri kwake nokuimba yake. Tinokumbira runyararo, tinokumbira kunyaradzwa, tinokumbira rugare, tinozvitaura zvose muzita raShe Jesu Kristu. Tanamata kwamuri baba vedu nokuti muri Mwari. Amen.